kufairira zvangu bhazi kufairira bhazi guys kufairira bhazi richinda kufairira bhazi richinda kumira kuti ndomirira rimwe veduwe zvakoma kuda kuita life ha kufairira bhazi saka ndei 10 minutes ndigere ipapapa ndakamirira bhazi zvakaoma kunyatsoriginova zvangu bhazi richinyatsokuinda veduwe chimboya mundibatsire zvogobetsere kukuinda topane problem yai pano mundiudze kuproblem. Yes Lucinda, how are you? Vateu, how are you? Vateu Museko, vateu Kudzai, how are you? Vanessa, je say Lorraine, how are you? Kudzi, muri say guys, mamuka say Winnie, je say see, how are you? Mamta Brian, je say kucha eri mweri rouya asinditomboita dzimwe 10 minutes ndagara pano basi rouya asindine 10 minutes ndigere pano ndakurumidzisa kubuda guys nasi kuri nana hakusi kunyanya kutonhora nasi kuri beta hakusi kunyanya kutonhora pani pekugarira apa ndakurumidzisa kubuda saka ndine zveushu next basa rinouya ndora ndokwira pacho wakagara vapo mamoti wakamirira zvigarire zvangu panapa muri sei guys hi memory magi zviri sei magi nasi ndachikurumidzei ndadori riginowa bhazi richidarika apa uya kusvitamba njewe igaribve pano ukura ndowa musoro zvangu vakurohamba nje apa pasera hai Sharon zviri sei nandipa how are you nice mapi vidwe Pamela Chipungu, how are you? Queen Moyo, Judy say, we do a panic situation in Panapa, guys. There's a situation at the end. I need help, guys. Next bus at 18 to do another 10 minutes in Drivan. Continue to attend the ranch from Pamba, only stand the ranch from and one. This way, this out, got the open mirror. Paita and Kikiri, guys. Paita situation in Panapa. Paita situation in Panapa, guys. Paita situation, I need your help, guys. Take a share life take gaiwa mundi basireo guys take gaiwa mundi basireo share life take gaiwa mundi basireo muti kwaita situation kuno tufamba nchiti ndikaenda kundodzoka Pamela Tegama, how are you? Lois Luhanga Ingadzai, how are you? Maybe Trudy should say guys paita situation panapa shikaizvo 200 ndikudzai nyaya yangu svikai mudedze nemwari kudiaspora ndibatsire guys ndatove stuck izvozvi homeless and stuck I'm homeless and stuck guys homeless and stuck Sandra homeless and stuck Hescan Barbara Hescan Rebecca Hescan Majes ndodzoka hangu Africa vane Africa ndodzoka here mondigamuchira here Africa vane Africa ndodzoka here can I come back to Africa? Morning, Sister Brit, how are you? Nabandile pops, should you say right? Guys, ndauya onti nenyaya panapa ndoda nditaure nemi. Mangwana nanhasi ndichimuka makuseni. Handiti ndaona message yabva nepa island apa. Pane message yauya kwandiri yabva neku island. Handiti message yauya yabva neku island. Saka ndakunyatsonzwisisa zvanga zvitaurika pa message. Is that just that kuti message iyi iri pa phone yandinoshandisa right now. Ingadei ndakutaridza imoverenga moga kana tonyatsa kunzwisisa ndobva ndafona. Anoona ndobva ndafona pamiri pa namba dzedze ku island. Handiti saka ndafona phone yadairwa nemurume. Handiti phone yadairwa nemurume. Ndobva baba ndekuku Africa musinde ku Zimbabwe. Bhazi ngarimbomira ko bhazi rakurumidza kuyasei kudai magi ero bhazi rako rakuti 10 minutes iro bhazi rako iro rakurumidza iwe magi toda chepamudenga ini toda chepadenga handipodi chepasichi toda chepadenga riri kuinde pirori ndikwiriri handimbokwirikana ndako shamwari ndako bhabai baya sha yako kwanza can you please show your face confess yangu noidina peaceful right ndobva baba ndafonera ndobva vadaira sa baba vadaira I think vari mu comment section antika
vadaira mucomment section. Saka ndobva ndati chii chakaitika hanzvadzi nokuti vati ndine problem. Ndobva baba vandirondedzera vachiti vakatogwa vakatsvagirwa basa neshamwari yavo inogara kuisland. Ndobva vawana basa kuisland muna November last year. Saka vawana basa kuisland muna November last year ndokubva vanzi ivo basa ravo ndiboiler maker. Ndobva vanzi uyai muzoita basa reboiler maker. Ndobva vaitigwa visa anditika vaitigwa visa mapepa ekuti vaende kuisland. Vakaanzi ndakaitigwa egore. Ndobva ivatenga ticket travel ndokuenda kuisland. Saka vasvika kuisland kwakuya ndobva vapiwa accommodation. Vanopiwa accommodation pakambani. Ndobva vatagara pakambani paya. Saka anzi vakaasainigwa munhu murungu ainzi anofanira kuvatadza basa. To his surprise, basa ravanga vakuita harisiro ravo reboiler making. Vanga vakudzidziswa kunzi vaoperate mamachine, vachidrive mamachine, zvokuita machine operator zviya. Asi vachidaro vanga vari kunzi vakapiwa munhu anga achivadzidzisa murungu. Saka hanzi after a month ndakabva ndadeedzwa nasupervisor. Supervisor ndobva ati you are not copying pano. Kwai ndikati I'm not copying, what do you mean? Because ini ndongoshanda nePSH yemunhu wamakandipa kuti anzise basa. Zvanenge angoti ndiite ndozvandodiwo zvandongoita. Saka ndihwisika ndichiti I'm not copying kuti mukurira kuti kudini. Kwai ndobva ati you are not copying. Ndobva ati takuchinja department. Ndobva wachinjwa department. Ndobva vaendeswa kune rimwe department. Right pakambani ipapo. Saka vari kudepartment kuya pakapera mwedzi ndiNovember ka anti December pakapera. January uno izvozvi vakadama kusora nesuro kuofisi yamanager. Anomaona zvikanzi it seems as if you are not catching up quickly. Basa rakudzidziswa pano. Vakati pane pandaita mistake here kutaura ndutaura mati ndinodzora vaita hivyo. Ndodina ndine mafoni 2 ndavaunza kuti zvitaurire voga but ndine foni 1. Vakati pane pandakundikana here, pane pandaita mistake here, ko ndakundikana ndadini. Zvikanzi no, ukutadza kuti uyasita basa nemazvo. Saka we are releasing you, you have to go. Ndikusora nesuro and you have to be out of the house by today. Kureva nhasi. Anomaona vari kunonzi kukoko kuisland. Saka baba vakabva vatodzingwa basa kusora nesuro, vakanzi kusora suro, vakapiwa 2 days kuti nhasi vadini vabude esimushipikai kuti vabude mumba yebasa yavari kugara. Saka now hanzi ndati mune mari here mavakaseva ndinotsvaga accommodation. Zvikanzi mari kana ndakasevha ndinako. Problem ikuitika accommodation hanzi haisi kubatika. Hanzi accommodation inonetsa zvokunetsa zviya. Saka vari kutsvagawo pekugara sikana. Vari kutsvagawo pekugara. Because vari kuti visa ravo iwe ndere 1 year. Ndisingazivi kuti pavisa iri havazogoni kukansele gwere visa. Ipapo ndipandisingasivi kuti vakapiwa visa re1 year. Kambani haigoni zveiri yakavaitira haigoni kuzoenda futi yonokansela ire visa iri. Saka nanambovati nini ko madii kuti muende kuasylum. Munosika asylum henyu. Zvikanzi asylum ndikudzwa kuti 6 months ndisingashandi. Ndikati but 6 months zviri nani. Abva nekuAfrica motoudza chokwadi kuti amai musatasire mari kana iri mhuri. Chitomboitai zvamuri kutongoita ikoko. Ini 6 months ndiri muasylum. Handina mari yandowana. Handitika then ndozodini. Kana ndawana basa ndozokuudzai at least after 6 months mune mapuwa mune asylum yasima kubvunza kudini kushanda. Anowana makutoshanda 6 months ishoma nokuti ko kana vakakansela visa ko kana izvozvi vakakansela visa ikutodzokera kuAfrica kako. Is Africa an option for you? Anowana saka ndo pane nyaya apa. Yes Lynn, how are you Lynn Mindu? Vari kukoko. Okay, ndokwaketi. Alright. Mude mototega keti. Ndo zvakanakira haungoti usatukana nemasocialize ese. Unotoyatsa kuvatega uri free. Uchitoda rubatsiro because unoziva kuti hamuna beef. Bhazi rauya. Newe magi zadokwana here 10 minutes dzako. Zvamagi. Zvamagi zviriwe. Mabhazi amagaya. Chitopinda imo muchitaura chirungu. Kutokwira ndakananga kudenga ikoko ndakaenda. Hakuna kana munhu una kudenga. Kune munhu wai. Atongono 2 3 tonojoinana kumusoro ikoko. Tinopedzana musoro ikoko. Saka mutegei keti guys, mutegereiwo keti. Vatakarara manje this time kuchiri makusenta kuno. It's too early. It's too early. Lasi chando chiri nani.
Anza asylum mangu nita cleaning. Sikufa, how are you? Yes, I'm no sikufa. Please like it, guys. To shine is very related. Please like it. Takananga kudenga koko. Takainda. Jezo gara. Ona tushese. Takainda. Saka guys, nonya ndinayo panapa. Baba brother needs help, guys. Our brother needs help. So Keti kana arikuita school and this time tandinoziva Keti uko mudiki iko pakutena apa ndiri kudenga pandi panongondikona. Hai guys, pakutena ndakakwira mudenga ndipo panondikona. Haiwa ipapa pakukona ndakagara mudenga ndo pandadojaira ipapa itonge ndichadonhawo neni. Hai ko guys, kuda zvinhu kuda zvinhu zvakoma magiparozo nokona kapaya ndo panoendiwa kuti kadziga ndisatarise pasi ndikasatarise pasi ndikatotorera dzungu ndikawandiri kumusoro kunorera dzungu chairo katoita dzungu chairo maumba iwa modo parokona pana kutoka kugiri chadodonhawo neniwo kuno kaindisatarise pasi kaisai izvikudzvuku zvakakwirira zvemahaidzi zvondikona right. Saka guys, ndonyaya yedu endauya naye. Our brother needs help, guys. Our brother needs help. Saka kana paine vanhu vari kuisland ukoko, please mari yavo vanayo, vari kuda accommodation, asi ndambovati vafunge nezvenyaya yeasylum. Andizivi imi muri kufungei guys, what do you think about nyaya yeasylum? Vari mu-UK, vari kuno kuafrica, vari kuno kueurope, batsiraiwo bhutava. What do you think is the best option? Kuenda kunotsvaga imba here kuti vaite gore ravo here, vanozodini mapeto, kana kuti kutongopinda maasylum imomo voita zvavo 6 months vobuda vagona kushanda? What do you think? Because navati varimo mucomment section imomo, varimo mucomment section, ndati vari vachiteverera unomaona. Yes, Millicent, how are you? How's the asylum? Vari mucomment section guys, you can help him by zvamunonyora zvamunofunga, kana zvichiita kuti mutsigire answer yako. Iwe jesu wangu ndakuziveko pasi kana zvichiita kuti mutsigirewo zvamunofunga kuti vanyatsokuuya maoptions, please tsigiraiwo zvamunofunga. Iko kuna nako kwacho mabasa acho iwaya anomawana here maboiler maker anowanikwa here kuisland, mabasa acho eboiler making anowanikwa here mabasa eboiler making pakugona zviparira che mabasa eboiler making anowana here. Aiwa asylum vanopiwa choki, asylum munopiwa unganyima hanzi asylum andowedzera chikoro vari kwanditi anditika vanowana mabasa aya here kunezvikiriko kwavari vanowana mabasa here. Asylum, and I hope Muripo, I hope you are there, you are watching Tersa was an Mapangano, some no Rairano, that Saga, Pitamute, the Macon section, Mogarapa, Simita, Fumba, you apply your mind, which Modako and Pudakucha say, Modaka in Baere, but then don't go feel like Mukamungo Chaka, but my end, most situations is visited, canceling or mobbing. 6 months no farmer fast and that's them asylum.
6 months hamuzombozvioni ende muri muasylum imomo munogona kutofedha education yenyu zvotaugwa muchitofedha education yenyu murimo imomo. Kwai nhasi munyatsoona UK nhasi tiri kudenga zvisakapfuura kumusoro tiri kumusoro ndisaka muri kunyatsokuona tiri kumusoro. Aiwa isindi ari right ari kunyatsokuona island kumusoro kwandagara kuno. Magumbo, yes, Magumbo, yes. Dada sitora muriomba kwako, yes. Nama veji makirindi, une bora hivi. Apa pakirishi tipadaga kuzoklina 20 hours. Krisha, tipadaga kuzoklina 20 hours. Pakirishi 20 hours kuklina ipapa. Klina ipapa. 20 hours. Shokunga hivi. Yeah. Mune bora ere mene magumbo chitwani sinai gumbo magumbo. Mune bora ere gumbo chitwani. Hi Octavia. So guys, ngatibetsere Buddha, right? Nyaya number 2 yandauya nayo ndekudai. Nyaya number 2 iyi inodiwa nemadhari. Hey! Watanga guys. Kana ndine cousin yangu wekudawo baby. Iri kudawo chibaby cousin yangu. Andika ikudawo chibaby. Asi inoda munhu ari kuEurope no. Nokuti iyo inouya madirajuji nakuEurope. Andika atombodi visa rako. Anongozvikwirira ndege yake ouya madirajuji because muzukuru wekuno. Unaona? Muzukuru wekuno. Kwai asisi vedu vatoneta ndisandaneta kuseni kuno. Nasi hakuna nyasi chando chiri nani nasi chiri nani. Udohwa kuti nasi chiri nani chando. Udohwa kuti nasi chando chiri nani achazorokana vidu yaiwanda. Nezoroka katonora sana para zvakadaro. Saka if you are there and you are in Europe, andisika uchida murume asi adi munhu anomadoro. Adi munhu anomadoro because iye haamudoro. Anodawo munhu anonamata because iye anda zvokunamata. Anoona. So haamudoro andawo munhu anonamata. Saka kana uripo uri muno and you want a man anongozvikuira kubva kuAfrica ozviuira hake nokuti muno mano yachidzokera achiyadzokera muzukuru wemuno saka haaiti zvokunetekana nenyaya dzemapepa idzi. Kanzi cousin how old? Cousin is 37. Cousin is 37. Nezuro chakafuridza wena. Cousin ari 37. Cousin ane 37. Cousin ane 37. Saka uchida uri interested cousin anoti ndikutora ma-CV ndini andika please uya kuinbox kwangu come with a picture ikandindoreta atete kudai ndoonawo kuti auoitere problem remangwana auzotiti remaproblems tini masadza kana tauya kumba kwenyu tini masadza kuti akabve kana hama dzacho tidii hama dzemurive kana kwaya kwandiri Grace, you come to me, I'll give you the contacts. You come to me, I'll give you the contacts. Anda don't see how you anda mnasinga to mudara. Anda munari ku Europe, master course.
awa ini veafrica waramba veafrica hadi esijuni veafrica hadi todawo muroora chati gaisi munhanda zvotoroora hatidiwo muroro wekuti kana tazoyambawo kutiti tomboendawo kuona kazempeipai hamuzi sadza rangu pano asi zato nekueurope anonyima nekueurope anonyima chikafu anochikoshesa zvisingaiti nekueurope anokoshesa chikafu zvisingaiti nekueurope wankoshesa chikafu zvisingaiti nouchinzi agarisa pano chikafu changu agarisa tidivavo itoda edu vanongoramba netsika nemavhalizi ere takakura nawo kumusha anoramba nemavhalizi atakakura nawo kumusha aya kuziva kuti aiva vanhu vanouya vachidarika chikafu matuzvi chongodliwa ipapo choita toireti chofulasha ndio watiri kuda vanhu veeurope vanokwesa nokichi kufedha munhu zvinhu zvodhura zvinopetsa munhu zvodhura kutengera munhu chikafu asi kumusha chigwadza chinongotengera munhu kumusha chidhuru unongotengera munhu saka vanhu veeurope vanonyima nedu nane mavhalizi redu ekumusha ndio watoda kana musinganyime chikafu muchingozati vanhu vanongouya vachidarika havagari kumba kwenyu vanongouyawo vokuona iwe ita zvakanaka chose nokuti ndinambona zvakadaro vanokuchisa chikafu vanhu vemuno vidi abodo zvakaoma raitaka ningangouya kuseriwo ngokurongera madhiri acho toda zvokutoroora guys anda zvokutoroora good looking gentleman toda zvokutoroora munanzwa guys musazoti handakuudzai rai kuseri kachikana zvodhura zvekudii zvakangooma kanhino zvevanhu chiro chakadhura cho hachichapiwo munhu kuti chinodhura kana ndiwo chimbanyanyi kudhura chikafu ichochi chimbanyanyi kudhura ungori unhu hwaa unhu hwedu chete unyanyi kudhura chikafu ichi hanzi gledi makazvionera vanhu vanonyima yesu azvionera zvakaoma vakaipa tenga chikafu chako usununguke sununguke uchizvira chikafu chako tenga chako zvibikire chako usununguke chavanhu zvungasapuwa ziso kuti akuzvila iwe nokuzviyera kuzvidlira kuafrica sisi tokabva kuafrica tisengozvidlira kuafrica techingodla chikafu chakachipa dei chingodla unoita kunge wakapara mhosva saka zvinoda nokutenga chikafu chako zvidlire mabira dzichida yezo uri kupi chikafu chambodhura here mapuraizi echikafu ndiwani kuzo unoita nombosiyana chikafu hachimbodhuri zvokudai saka raunipo nobva watoya kuseri esi machembe aiwa ari kuda munhu kuti ugara naye pasi machembere mabhenteni aya munozomagona here nemavhoti kana vati muchibva chidai bhenteni nemakuda kuzomukondola kunge mwana kabhenteni izvonitsi nhasi vana kuafrica manyatso kuiona europe tigere kumusoro nhasi manyatso kuona chero hakunonoona hakunonyatso kuona mema inzwa bheti kwanza handifuti vanenge vachifokasa nechikafu chete vanenge vachifokasa gasi nemagetsi kana munhu achigeza saka kugeza munhu angakwera achigeza zuva rose asi kana bheti haikoda kudaro iyi munhu angasora achigeza zuva rose hanigona ngogeza ipapo paanogeza ipapo zvopera munhu akasora achingori mvura here asi kana musadaro iyi iro gasi yacho anenge ashandisira kugeza idzi 2 seconds semari hakuna anomboita 10 minutes ari mumpengo achigeza zviti anenge achigeza ringave remari rekuti wageza waishandisa
vhura ipa pagasi iro 2 minutes wabuda rege rireva regasi racho. Musadaro ini hanchikudzwa nevabereki venyu hamuna mbodzidzuka zvese izvozvo. KuZimbabwe kuzviva zvakatongooma, kasi dzimba dzedu kuvabereki vedu vaichengeta vanhu musingazoti wabvepi hope kugara imba yakazara musina mboiti musingambogari moga. Vanhu vachingouya mvura yaita isingabhadhari magetsi taingobhadhara wani. Taingobhadhara kungori kunyima kuya. Your sister on the road, Sonia. Your sister on the road, exploring new things, seeing new things. So if you are sitting here, you can actually see everything. Yeah, and you can actually map the roads. Traffic yabvephi kuseni kwakadai. But bhazi rinenge riri easy kudrive. Bhazi unongona achingokona achingodai achingokona achingodai kutange riri easy kudrive. Unoidii fesi yangu naenje fesi yangu noidii ini ndokuti monenzvika fesi yangu munoiziva kufesi mapedu izvi. I'm so proud of you, brave move at that stage in life. Hey, musati move yandakaita apa brave move chaiyo. Zera iri nezera iri hapo inonzi brave move zvokwadi. Azvakaoma kungozvipate nesi nozvidzokera kuAfrica. Kana Mwari vandichengeta ngozvipate nesi boom I'm back. Vange bhazi automatic but chero riri automatic ra pakutena paya pa ruru kutena kumezha gaugement panotena nepanoita maroundabout nepachi ndopano I think ndopano ungori chete ipapo ukapagona ipapo kaunongori bayawo button woita kuti ungotsika mudrive moroto drive rakainda. Betty, what is the robber say? Betty, are you back from work? What is the mukona twana mukona vanhu vashoma shoma kamera pasi pavo guys. Kweri kwedu kuri kuAfrica tozogwirana kutanga kupinda kuti muda ndipindewo kunoku unotomira uko vanhu votanga vaburuka vese iri mozokwirawo zvakanaka. Kuri kuAfrica richipushana pamudhobha doro pamutofunda vashunda pushana shundara padhiri papapo chirika nditangira kudai rodya dzacho diki mai mwana diki mashura erodya
mutango ikanowira uchinowira mukati memumota kuti idiki zvekutodaro diki zvandaitaura chizi vanhu papa musatenge malaisensi ndozvandaireva izvi vandaiudza vanhu chiti musatenge malaisensi guys vanopinda pataiti ndozvandaitaura izvi nditi rodhi dzekuno dzakasiyana nerodhi dzekuafrica ndozvandaireva izvo diki rodhi dzachona zvototi pane pamwe pokuti munotomirirana iri rodhi 1 munotomirirana muchisangana mwachibva uko unotomira kuti uyo atanga darika iwe uzopindawo diki diki onai zvirodhi zvakatariwa izvi matarigwa akaita zvirodhi izvo uri kuona kuti chimota irodhi diki pandaiudza vanhu uk pachiuya kuchiti musatenge malaisensi guys musatenge malaisensi rodhi yekuSouth Africa yakafara ka unokiyakiya uri mochinda kana watenga laisensi unodzidzira uri murodhi mochinda idza dzinodzidza haungadzidziri uri murodhi yakadai hazviiti unikuona kuti dzakaita unikuona haungadzidziri uri murodhi yakadai hazviiti zvotodaro ndakubuka icho kumashure ndakurumidza kuti ndimbofamba zvangu ndicha anze kwamakadhe wanesilina sisi bridge idiki rodhidzi kumberi South Africa idikidzi zvokutodaro Africa ine marodhi mahombe zvokuti munhu uchida akatenga license ka anokuyakiyakidzidzira ari mukati mo kudzidzira ari mukati idzi haungadzidziri murodhi yakadai unotodhumura mudzimwe mota diki rodhi idzi zvokutodaro tarisai munhu chete mamungazvioni because madzijaira hamungazvioni kuti diki because madzijaira diki rodhi idzi inenge yakatoda kutoenzana nemota yacho rodhi kana mumotorway maki it's not that wide even in your motorway it's not that wide handisiva zvemotorway ndakatomboidrive akaine motorway kuno ichidrive mota yamainini it's not wide motorway as compared to Africa hawa motorway kuAfrica iri wide zvokutodaro ndozvanenge vajaira idzi havangambogoni kudziningira dzionesa idzi even motorway yayo because dzimota dzecho motorway dzichingopindana futi anaivaencourage kuti mukatenga unoyaupiwa kambani kaunzi o driver watenga license waona ka license unopinda mumajuraho wavanhu unopinda majuraho evanhu zviti Ruru Jones lichakirewo zvestay in live in Ruru Jones lichakirewo ka live in shamwari yangu Ruru ndokuda zvisingaiti lichakirewo ka live in sha live in ndimbonoti nyaya ndiri ku live in 3 months Hey, how are you? Dara, what did the kids? As we go to the papa grass guy, Dara. What did the kids? Jenny, what how are you?
dhara rodidikidzi amusi kunyazoziziva imi dhara rodiki diki rodiki minyatsomira minyatsotarisa for someone kuti atenge license agoya ane license ekutenga asina kudriva kunoku anokonzeresa muroto ende izvi zvakakonzeresa kuti vakabva kuafrica vakawanda mota dzimwe mota nemakambani malicense asoscrutinaizwa zvichindi zvakakonzeresa izvozvo zvokuti vangoti kwapa mota dai havadzizivi rodzi airovera ini kundivhiringana ndefoni yangu nenyaya dzekuita malive ndingagara iyi ndogona kugara iyi nyaya dzekuti ndichingoita malive angu ndirimo ona iroti timudhara iyi dhara ona iroti onai mukona atobuda muroti yavanda onai miremo onai vanotozarurira naro vanotopara nawe iyi ikiroti dzigara. Thank you, Jay. Apa pazariwaita apa pakafurika usi paita tumalena apa pane tumalena pakafurika pane tumalena pakafurika pakangoita 3 maleni chete iyi normal size road ipi normal size apa patiri kapa ndo pane normal size apa patira pane normal size apa patiri apa pane normal size but pamunoona kana pane 3 motorways apa kana kunoburuka manje nakunoburuka Sandra, morning Farai. Tabaya zvidutu tunoburuka manje. Chiburuka chedu taburuka
taburuka uye zvivindi zvekuti zvangu zvekuda nokwira kumusoro zvivindi chaizvo zviwindi mushopu umu guys mushopu umu munotengeswa huku dzechibhoyi hadhi mashona taipu munotengeswa magisi ndomana vatenga magisi dzayanesuro munotengeswa zvihuku itsvo dzehuku munotengeswa chese chikafu chekuzimbabwe mushopu umu munotengeswa chikafu chese chekuzimbabwe chirimo imomo chikafu chese chekuzimbabwe is there ndokuti mwana madhiwe zvako zvenyu vakoma ai vanhu vekunotsika kuzotimirira kanotidarikai nemotikari kuzi africa hatiti izvozvo utotuziwa murodhi kuno kunotomirigwa kunzi pinda hako zvako mirai muone antondimirira tichipinda aita kure mota imatongatomira so guys maita henyu guys mauya neni kubasi bye moswera bho handitika musakangana cv please cv musakangana cv please cv hand in your cvs 2-1 batsira brother vaya musakangana brother vaya please in the name of Jesus amen.